Atosvika. Ndasvika mamuka sei? Ndati ndiuye kanditi Maria iya ndafona pepe mukati muripo pamba ndikati Maria iya ndauya. Ndati mari haipo but mogona nguya titaure kabaya. Ndo zvandiri kutaura kuti ndauya kuti nditore mari, ndatumwa kuti nditore mari ndakani. Aiwa ndikuzvinzwisisa mukwasha but solution iripo ndekuti munogona kungopinda mumba umomo totongoita madhira chani munoziva kuti ndoita basa rei. Zvokuti munoenda kutouchline ndo basa renyanyei nazvo ndauya kutora mari yehuku yamakatrasfera yebrera riya yamakatora muchiti muchadzosera nhasi. Ndo zvandiri kutaura kuti tinogona kungopinda mumba tongobhadhara mari yachona iyeyo. Koko zvinonetsa here kungotora mari yacho mondipa because inini handichaziva chamakundibatira papapa. Aiwa mongopinda kamongotongondikecha sekuti ndokubasa kwangu handina mari izvozvo. Ndokukecha sei imambo yemuite muchi ndokukecha sei munoziva ndikuda mari iri kudiwa ibusiness alisi rangu ndere padzimai vangu. Handine zuro pamakasvika paipai makasvika ndiri patouchline mukatora munhu anga ari panext pangu saka hapana kana mari yandinayo. But hamundibate zvechimbomira kudaro ndikuti ndikuda mari inini ndoda kuti ndiite sei ndikwanise kuenda cause mari yakatomirwa ndehuku dzamakatotora tonoodha futi dzimwe. Saka ndati ndiri kuzviziva inini business rangu randinoita munoriziva saka izvozvo handitorina mari. Muzivi kuti ndakaroora mbuya musandibata muda mukadzi wangu akaona ndichidai so anotanga kunetsa nini apa kutanga kufunga kuti pamwe plus ndikuti ndipei mari zvokuti hanzi handina ndokukechai moda kuti kumbondonoti kudini nyaya yemari. Aiwa munongosvikawo kamongotaura adzimai kuti adzimai ndazosanganawo neshamwari yangu yazotsikwa ndikazongomubatsiridzawo nemari. Makutondituma kunyepa pamari yangu ambuya mamusira ndati ndoda mari $10 yehuku yamakatora enda wakani chimbomira izvozvo ini zvokuti kutouchline munoita inini handinei nazvo ini handirarami life yenyini. But handiti maisirivhi havazizi kuti munoenda patouchline. Zvinei nawo izvo chimbomira ndibata muchidaro ndikavaudza vangatadza kuzviziva. Ai straight iwe ndati ndoda mari. Inini izvozvo handina mari mukwasha kana mutongomirira. Alright, maisirivhi ndo achitora mari yega ambuya mune muedzi.